zvakanzi navakuru, chiri mumwoyo chiri muninga, kureva kuti zvinenge zviri mumwoyo momunhu havashoma vanozviziva kunzwa kuti kuda zvataurwa. Zuva ranhasi iri inoona riri zuva rakandikoshera zvikuru, riri zuva guru muupenyu hwangu, kuburuka kwaMwari kwaaita kuburikidza nemuranda wake seWicknell Chivayo. Ndinotenda nokufarazve nezvavandiitira vaChivayo, chingokumbira kuti Mwari arambe achivakomborera. Muchidimbu zvandaitirwa navaChivayo, ndapiwa 20,000 US yokuti ndinoshandisa paploti pangu, simudzire ploti rangu. Ndatowana pokutangira. Pamusoro pezvo chibva ndanzi single cab iyo ndeye kunoshandisa papurazi kutakura izvo nezvozvo, zvinova zvichandirerutsira mashandiro, mafambiro. Chokutanga ndatanga ndaenda kumagweta avo, ndokuchizouya zvino kuzosarudza motikari yandoda single cab.